Ini ndiri mukadzi ane 2 years aroorwa. Now ndinoti ndikanetsana nahubby anochinja password pafoni wozoona matoo nenhamba dzegirlfriend wobvunza kuti ko uri kudarirei hanzi wanga wandibhowa. Saka tikabhohwana takutsvagana nevamwe vakadzi here? Munhu zii. Kubva titange kudanana he's forever been cheating on me. Ndinorwadziwa asikana ndichiona mwana nepfungwa dzandinomboita Ndombozvibvunza kuti imba yangu here iyi mandinogara ndichirwadziswa nemunhu wandinoti murume. Ndozvinoitawo vamwe vakadzi mudzimba here zvandinoitwa? Kana kubasa haadi kuti ndiende, anoda ndigare pamba achindiita zvaanoda. He doesn't want me to do anything in life. Hanzi ndikadzokera kuchikoro ndinoita good life ndobva ndamukanganwa. I'm in pain guys, please help me. Maybe ndakamhanyirira zveimba ndichiri mwana mudiki. What should I do? Please help me guys.